zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikuritsa kutaura kwandikuta kudai nyaya yekutsanga ndeyamurato the rarest vakabuda vakati aiwezve kana ndisati ndasvika palevhel rangu randinoda kusvika chairo you guys you go film me hamusati matanga unzwa kuchikodo wakambohwa chibhonzo kana kuti godo rinoti pachest apa ndoranguti amana igodo rechikapa zvikanamwana yes in as much as tichivenga zvedu murato the rarest but at the end of the day she's that kind of a woman anoita muhasolo kwete wokuseka vanhu vangu vatari kumacomment section avo vamwe vakati no kana zvichikuda hazvo muromo mavo yes mungangoti hazvimeki sense asi zvamwari chaizvaya zvavataura point tiwamwavo saka ndo zvimwe zvo zvanachiita sei zvanasangana nazvo mumastreet tobva ipapo toinda panhau yekuti kuchitungwiza kuri kuitwa mubhudhozo wedzimba zvazvo zvinogwadza vedaturwa kunyamanhema mukati mesociety umu nekuti at the end of the day munhu zvokwadi unenge wakainda uchidotsvaga kushavashava kuti unge uchitenga stand unge uchitenga zvitina utenge semende bheke 1 resemende rinogara chikukostera $10 so how many bags were used kuti imba inge ichimira I have no idea sarambovaka zvangu zvokusvika level iroro asi ndinoziva kuti imari inenge yakawanda toinda pakuti ko zvitina zvezvakatengwa imari inenge yakabuda yakawanda zvakare iyoyo asi dzimba dzanzi dzinenge dzisiri pamutemo ndodzokorora every time pandota nyaya dzedzimba dzitwa demolished kuti how does one know kuti this house kana kuti this stand yaari kutenga iri genuine haizorina maripacations kana kuti haizovateveri ichinzi aiwa pamakavaka patendegwi pamakavaka makavaka zvisiri pamutemo who should people consult who are we supposed to rely with kuti tinge chizoti no ikozvo zvezvokwadi ndakubudisa $3,000 yangu ndanzidapuwa pekugara apa ndepezvemene here kana kuti kwete ndochibva ipapo ndodzoka zvakare kunhau iya yekuti masabhuku machief how do we know kuti these houses haana kutengeswa nemasabhuku kana kuti ndo panonzi vakatengeswa nemachief toziva zvipi jehovha musikwedenga dai vatibatsirawo kuti ivo vamwe vacho noya vanoita zvemalendi vaive tinge chiziva nekuti idzi lendi dzasiyana kune dzine dzekuti this is what I have learned so far so good kune dzinonzi dzegovernment here kune dzemabhengi dzimasitenzi kunokunonzwa kuti ndikomakebs kundokwechiite kwechi zvinhu zvandakadzidza kune kunonzi ndedzemalendi barons maona manje izvizvo zvandakadzidza vakare izvozvi pana kuti kune chinonzi land baron kwokuti munobhadhira land baron kuzoti land baron wamune mapa mari uyu unoinda kundobhadhira kukanzo here I'm not so sure kune dzokunzi dzenza dzekare dzaimbovako dzemagenuine dzekunzi kune inonzi cooperative ndisazoti achiriko nemacooperative kana kuti hakuchina I'm not so sure about that asi macooperative ndo andakakura ndingoziva kuti kune inonzi cooperative kune inonzi cooperative vanhu vachibvisa makana kuti $20-30 avo kusvika mastand abuda emacooperative aya koita idzi dzavako idzekunzi kune dzanasabhuku nanachief ndeimwe type yeland iyi saka manje kuti iyo ndeyekuti vanhu vanozonzi chibva here kana kuti kwete oro dziri kuputsiwa ndo dzemaland barons idzi vanenge vakabira vanhu mari vapedza kuti tinoenda kukanzo kunomiramira kuti sitendi idzodzo dzisata sei dzisatogwa I am not so sure about this now I'm confused kuti dzacho dzine dzanzi dzakunzi nehurumende ngadziputswe dziri under which category masabhuku maland barons makanzuru mabhengi machichichi herewa yayo saka ndokuti tikada kutogara pasi zvajehovha musikwedenga tokonotozvosvika kana kutoti kuma10 categories of these type of agreements right obviously zvinogwadza zvombaigwadza singambotoiti kusvika pekupedzisira wokuti munhu unogona kutovata nestress mumwe munhu unogona kunomukira kana kuchipatara nebp nekuda kuti mudziyo wake wakashandira une waputswa vere tsatamudaekara kuri kutenga sitovhu chaiko unoitenga wabuda ziya indication carry futi on top of that kwa kuzotenga iyekera ningirikini waita kuti mudziyo umire nekuti kuchada masimbi kuchada zviyekera idzodzo silabhingi kuchada kuita roofing yacho niyo mapuranga that's a lot of money
tisingadi kureva nhema. So ndinongoti zvangu kune vanhu vese vari kusangana netsekwende iyi, dai manyaradzwa nezita raJesu. Handizivi kuti ndezvipi zvimwe zvingaita kuti vana veZimbabwe vangu vachibatsirikana kunyanya kuti in terms of acquiring their land. Ipapapo ndinogara ndichiramba ndichitaura zvakare kuti neniwo ndototanga kuti kana ndoda sitendi yangu ndoita sei zvokwadi kuti ndinge ndichiwana sitendi isina kakupo kana mukati, isina zvinozondidzokera mangwana kuti ndanzi ndateverwa nechibhuldhoza kana kuti nechigiredha cheche. Nekuti kwazvinezvi vana vangu vachita sei vachituka yewo nengo chigiredha uya vachiiputsa. At the end of the day vamwe but how do you feel iwe uchase uchipwanya dzimba dzevamwe vanhu? Mbona manje nokuti pane video yandakamboona zuro ndakaiona sekuti vanga vari pa vamwe vadzimai vaibuda pepe vaipopota vachipopotera kuti certain kereke ndo yadi yaita kuti vange vachiputsirwa. Sazoti vanga rimwe kategori vanga vakabhadhara kune kereke here kuti masitendi ekereke. Saka ndikuda nhema vedu this thing dzimba ka ndikatanga uchifunga ndotofunga kuti so who should I trust kana ndakuda kutenga stand. Muona manje trust ani zvokwadi ndodovaka kumusha kwababa vangu namai vangu here kuti ndinzi ndine stand. Iwe at the end of the day unoda kunzwochi uri kugara mudhorobheni. Tobva ipapo toenda zvakare pane nhau iri kutrenda iyi yevanhu vakunzi say my name and just mention and stop hamene zvekuitika. Asi ndazvinatso kutresa ndikana kuti aiwa nhau iyi haina kutangira kuJoni kuSouth Africa, yakatangira ndofunga handizi kuti kuGhana here kana kokuti kuna mumwe yevamanews anchor pakunzi hand over take over from the normal news to this. I've never worked at a station, at a TV station guys. Zvokuzonzi vana chema-TV zvakazongoyo from the head. Zvokuzonzi manje vaya vanonzi vange vakadzigagaga nemalaiti aya vakavavheneka. Izoti what happens kana kukanzi ukatanga upedza kutaura nyaya dzikuitika munharaunda dzinenge dzatogwadziyadziya kuti iko zvino zvikuru kuita zvakati kana kuti kwaitika tsaona yakati kana kuti kwaitika madonation kwakati. So pavanoita hand over kuti iwewo ndiwe weweather chitaura nawo kuti oh Abigail I hand over or Dimitri I hand over to you. Why should someone say unofana kuti thank you about chi sanonga ndo pakatangira chidrama now chachi TikTok chakuta say chacho challenge. Saka this word ndikura nema this news dzako mazaro dzona dzasina point nokuti ngaya kuti uri kuita news papa vanhu vatori live tokuda iri live it's not even pre-recorded but yotobuda tonzi say my name and I say it. I don't know how they wanted to do their thing. So no tipa live pipe mungu dokuseka chigaya kuti munhu wemasaini anenge achitoita masaini ake unofuriza ka because vanotodi vakutokanda nazvibrigadier mukati menews enga machemo vakamira pamasports kudonga uyu musikana wangu wagwadza kuti aiwa iwo kana wanditi kera Abigail kana kuti Demetri kana kuti Bridget titiudza zvikuitika kumasports chingonyarara gumira ipapo usakuda kutaura kuti hanzi ninga akawina belt. Saka why do you think about that? Wakutoda kuikita uri kupinda mumunda musiri mako. Why are you digging deep mumunda musiri mako? Inews idzi ndio zvaita here vana vakoma Eva Mosa ndati pavaiverenga news pamwe tichatorequesta kuti mbotoona kuti news dzoverengwa sei kuti vachiita hand over dzemasports and weather reports. Mwana manje inochatokwa neveSouth Africa tokwa nevaSouth Africa musikana murungu uyu naikira naJudy uyu vakaudzanawo paipe zvakazvinakidza zvo. It's something unique nice. That's what I can say. Mukati mevidhiyo yangu ino tichakubata zvakare pachikamu chinoteerera.